Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifambira. Dojibondora tete.
Vamos por todo đây.
ndoza ndikutotarisawo kakuti wautwa kudiwa kudonerwa nebasi timo hama yangu yawazobuda shamo uyo yakutorongorapo akadirana naye kakageswa paipai apo iwongo ndizounoupedzerana nambuya panyau yendikini yayo yemotikari yejuta ndikasvika ndakatsva inini ndikazosiyenge ndinayo osaka mari mombe isina kusaraka inzozvevoni nyaya yakaitika pano handiti baba ndakati inini muchembereta sokuvaindisira pasi yane 3 minutes ndokati hangu Teachkach MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekusheya, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojipondora, tete.